Ndokuda shamwari. Ndanda kusuwa shango ese ngwese ndandiri kujosa ukushamara. Ndaitongona mama Masiri kushereketa iri shamwari. Maya ndaitona mama dzimai ese sevarume. Angakamira nini? Aiwa obvious nozviziva kai. Nozviziva ni tani. Kusuwa shamwari. Nozakasunga kai kafelina ndikanonzi handidinewe kai. Beba handidinewe. Yano eri pano. Kwakanaka. Hadi. Masimba. Hadi right. Tangati. Madi unogarira nechioko. Mberi. Iro dienyi kaino. Hadi angosifana mwari. Iro dienyi yamondodzinga. Mwana takagara pano. Mwana takagara pano. Asuza pasi penyu munosani kupagara kana chida ndipo pane imwe nzvimbo. Mwana akuzoita zvinhu zvenyu paroad here naye mitodzidzei anhu akuru akadero. Mwana kuti pane bedroom pano. Bedroom ipi pano bedroom kona kuona kashama. Moita pano paroad zvinhu moita zviti kuparoad. Zipi? Motidzidzisei isu vana. Tikudanana zvedu tiri pano. Ndamondanana kubedroom kwenyu. Kuwada kubedroom ndokunoitwa ne. Tutoira pana patatovinga nature ichiona mvura ichierera. Munorwadziwa patiri madi kupfurira manogara pamberi pane nzvimbo dzakawanda. Ini ndisingadi kuona mvura inoerera. Mawati ini ndisingadi kuona mvura inoerera. Munozoiona kana nguva yenyu. Ngoda ino nguva. Imimba ndaimugosodzoka kana nguva yangu yapera. But wataona pano tagara zvepano. Sasa samuroma unovaziva? Ndivazira. Itu endi ndiye chero mukati shainira yenyu zvongopera izvo. Munorwadziwa hatina vedu kai. Itu endi ndiye zikara. Kudanana inavo zvevenyu. Yes, asi zvatidanana naparoad mufungati hatirizeni semike. Zvakubva Kwasha story personal. Kwahuni manje makusava mberi pedu. Huni yangu ndegadzika murodi pandinchida ndiananondira. Pandopatiri kapa ndopatiri tose tiri munews. Muda kuti join here, muda kuita sei? Muda kuti join. Ndichidei zvangu kwamurimi. Hamusi type dzangu zvemi. Kudanani anawe maminister imi. Kuti imi. Chipfurira izvo nehuni continue zvizvo zvinochibara chikanganisa. Ndichaenda kandoda. Ndichaenda kandoda ngatimusiye shamwari. Ngatimusiye munhu. Ane zvakutsvaga, ngatimusiye nzvimbo. But tinge tamujaidza. Saka tikontinue zvino. Ngatikontinue. Zvindizvadi. Ndokuda sana. Ndokuda sana. Ndakusuwa sana. Kana nini shamwari? Ndidzo mhepo dzinotaurwa idzi. Ndidzodzi. Dzinovhuvhuta. Hatisingadi kuona vanodanana. Hatisingadi kuona vanodanana. Ngatidziignore. Manje satinei nadzo. Tongodzifuratira baby. Ndokuda wanzwa. Kokudongorere futi. Unosimudzaita huni, ona. Rasotwa. Rarwadziwa. Mwana wakwani kweyeyu? Ameno. Nopenge.